ndikatora banga ndobva ndanga kujunga mwana kujunga mwana saka ndichingoti pedze kuti izvozvo chinonetsa ndozongopatika vanhu watodini uya kwawo kana svika kwawo ndinenge ndisiri inini but vanonditsanangurira apo pendakambofamba vakati ndakaiswa shairi uroi ndimbuya wangu anogara nawo ndobva ndasiyana nazvo futi Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachkatch MTV, tinodzifambira. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemweya zviri pamwe chete. Tinokugamuchirai pano pa Teachkatch MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana kachinge kari kekutanga kakosvika pano pa Teachkatch MTV ndokumbira kuti wose wa subscriber pamwe chete nekulaika kuitira kuti tikakanda chinopisa munoyeuchidzwa. Nhasi ndarasikira kunzvimbo inonzi kuHimalaya kuchipendeke ndo kwandiri nhasi. Ndina mama vandakagara nawo panapa. Regai timbonzwa kuti mama dambudziko ravo rakamira sei. Mama makadi zvenyu? Tinofara zvangu kana muchifarawo mukoma DJ T1. Tinofara yedu. Nhasi tamborasikirawo kuno. Takona chokwadi. Right, mama ndoda kuti mambonditsanangudzira dambudziko renyu ramakasangana naro imimi. Ndanzwa muchitaura kuti nhumbu mwana pane mwana tazoramba zvedu kuti mwana atimutendere kuti anga achibuda pama video, asi mataura mukati mwana wamuinaye izvozvi nhumbu yacho yaye chi5 ndiyo makwanisa kubata, saka kutaura kuti nhumbu dzese 4 idzi hapana mwana vamakabata. Hapana kana mwana vandakabata, iye wachi5 matona ndiye mwana wekutanga. Alright, kubata mumaoko mangu. Alright, mungatitsanangudzira kuti chii chenge chichinetsa rwendo rwacho rwenge rwakamira sei, matambudziko api amaisangana nawo? Nyaya chakaoma mukoma DJ T1 zvekuti ndikada kutsanangura ndinogona kana kutochema chaiko. Aiwa, zvanga zvakaoma, zvakandiomera sekuti ndiri munhu asina vabereki. Alright. Ndakakura tigara nambuya nasekuru. Asi vanenge vakanditsira ndikati shairi uro infect. Okay. Because ndati ndikabara mwana muhospital mwana arwari anenge ari fit nhumbu hadzibvi dzirosvika neni manje zvakanaka. Alright. But ndazobara mwana muhospital manje ndinongokarika ndinenge ndine chipenye zvinopiriswa mitambo zvezvo ndinokarika ndatovhura mwana padumbu mwana otofa. But ndinenge ndisiri inini nguva yacho. Zvinhu zvandinenge ndichitozotopatika ndaita kana ndazotonganiwa navanhu nemanesi muhospital ndotoshamisa kuti chii chaitika. Pekutanga zvakaitikira tiri kuhospital kuno kuhospital kuchipendeke ndakatenda kutobara mwana zvakanaka nakanga ari mukoma nekutanga ndobva ndakapatika ndatovhura mwana vanhu vandiunganyira muhospital. Matovhura mwana padumbu chapo ndichipendwa ndadai nenge chipende chisimbi. Alright. Saka zvadaro pandabara mwana yekutanga pandaida saitsva saizvozvo ndobva ndazotowa panyana mapurisa. Saka nyana mapurisa ndikasvika futi vachana kwanga ndakutonzara ukamu hospital nga ndakupinga. Saka mapurisa akabva aita kunetsa koti. Ndasvika koti ndakatanga futi kunetseka nenyaya iyoyo. Bvati muendese kupi? Muendese kumba. Bandadzoka bva ndatosiyana nemurume akabva ndichadina pakwani. Bandidzinga amadza vanditsika vandiramba. Bandagara bandazororwa futi kechitu nemurume. Saka zvangida zvimara izvi murume wakazwa futi ndonyaya yakambodini. Saka ndakazova nenda kumba kuna nambu yangu. Ndokwa ndakazoenda kechitu kunosunungukira mwana. But uyo chitu ndakasunungukira mumba mukitchen. Mbuya angatenda kumunda asipo. Saka ndakabva ndatopatika futi ndatotora ipo ndakashandisa ruri banga. Because ndakashaya chipeneti murume mandakanga ndiri. Nekuti ndakawadziwa ndiri ndega. Ndakatora banga ndobva ndakakujunga mwana. Kujunga mwana. Saka ndichingoti pedze kuti izvozvo chinonetsa ndozongopatika vanhu watodini uya kwawo kana svika kwawo ndinenge ndisiri inini. But vanonditsanangurira apo pendakambofamba vakati ndakaiswa shairi uroi ndimbuya wangu anogara nawo. Ndobva ndasiyana nazvo futi. Hospital taenda zvese ndafambiwa munganga zvese zvarambodini zvaramba kupera. Pandaenda futi kechi3 pandatora zvokumitiswa zvesvo
ende nhumba yachanyanya kubata inotobata pasina kana kuti ngezve mazuva mangani kana ngezve mazuva mangani inotobata ipapo panoita vheke 3 pandabara zvemwana wangu ndichiti pamwe ndakabatswa zvikapera but zvinodini hazvina kupera nangopatika futi ndaita futi same thing kechi4 ndizvo zvofuti ndokopatika pese ndotodini saka ndakazonda kuna sekuru ndo akazonditsanangura sekuru Musundagore ndo akazondibatsira kuti ndizobate mwana wangu wandinaye musikana ndiwo akazondibatsira pari nhasi mwana wangu atone gore nditori naye ende zvakanaka zvese but paakandibatsira ipapo mbuya wangu wachoka pashayika ndo vamira zvakaita izvozvo mbuya wenyu wamaigara nawo wacho kanga kwandisira iyo mhepo iyoyo saka imimi panenge ndoda kunzwisisa ndepekuti musati mamboenda kuna sekuru Musundagore wakakubatsira yapa kuti muzobate mwana kumashure kumaimbofamba ndaitofamba kakawandisa ndakatanga chena maprofita ndikaita zvaramba ndikamendekana kuti nedzin'anga but zvikwese ndakafamba kwakawanda asi mimi mainzwawo sei kuti mimi mabara mwana wenyu zvakanaka muzongopatika vanhu vangu vakaungana vachitoti mwana ndimi mauraya kutora ise inini ndaitozviramba because pandaizviita ndinenge ndisitori normal ende ndinenge ndisiri inini ndiyotopatika ndatozvidini zvatoitika anhu azotongondunganyira saka nguva inozoita normal ndopanozodoza maudozvikisa kuti chichaitika but ndinenge ndisina anza saka pari zvino izvi zvakamira sei pane time yandambosvika tisati tauya zvedu patsata pakamera menge muri kutaura kuti pane hope dzimwe dzamaimborota kumashure uko hope dzidzo ndakatizotota kakawandisa ndakatanga kurota ndiri kumakuwa pakati nepakati pemakuwa ndinenge ndaingirota iwo mbuya yangu asitasheka vachitoti chitoidzana nyama pamwe pacho ndaitopatikako mukati akabata kana nyama blanketi zvandota ndonga ndikunyeba but ndaitopatika nyine nyama blanketi chemo ndo zvakazondipa shungu yekuti ndizame kuramba ndichifamba kuda kuzvikisa kuti chichijutika pandiri zvekuti kana munhu chache kutomuona mberi kwangu deso mukana mangu maizara mati kutofunga kuti dai ndatoita zvainoita pamunhu uyu ende ndinotsamirwa aiwa saka so sekuru wakazokubatsira yawa semunhu enge ambofamba menge makazonzwa nani kuti kuna sekuru wakadai sekuru Musundagore ndakazoudzwa nembuya yekumarendi kwedu vakandidaidza ndichienda kumvura vakati we mwana wangu chimbaya pano nyaya yako inondibata-bata nekundirwadza but pana sekuru ava vadino wambodino wambozamawo kulakirako pamwe zvinodino ndopa vakandipa nhamba dzavo ndobva ndataura navo zveshuwa vakandiudza kuti ndinowanika pakati vandasvika kuHarare uko ndasvika ipapo zveshuwa sekuru vakandibata zvakanaka sekuru vakandibatsira ende havana kana kumboti pari zvino ndipe mari but vati dokubatsira dambudziko rako kuti ubate mwana mulife mako ndo zvavakanditsanangura sekuru ende nanhasi kutaura ndiri kupupura kunaka kwasekuru Musundagore because vakandiita kuti ndibate mwana mulife mangu zvinhu zvinyowani pakuti ndanga ndatokuro pazvera rangu risina kana mwana but zvona ndi mwana wangu ane gori musikana saka aiwa tinotenda zvikuru nekubatsirwa kwakanaka saka izvozvizvi kubva pamakabatsirwa nasekuru Musundagore muri kutorara nemwana muri mega pasina muchitopungwe nemwana wenyu zvakanakisisa ende hapana avanhu vaitombondityira mazuva ekutanga but mwana utofisa gore tinotorara tega nditogesa mwana wangu ndega zvese nemwana wangu ende pandinofamba ndofamba naye because zvitsva kwandiri pakuti zvinhu zvakanga zvatonetsa mulife mangu kuti ndinziwo mai zvakanga zvatonetsa saka zvitori zvinyowani pamwana enje ndinomuda zvisikaiti aiwa tinotenda right muri yeZimbabwe ndo nyaya yandinayo zuva ranhasi ndofunga muri kunzwa kutsanangura kwenge kuchiita amai ava vari kutaura ivo kuti ndo dambudziko raivawira wane nhumbu dzese 4 dzekuti nhumbu yaisabva asi waitosununguka mwana wozviurayira wega nekudo kwezvinhu zvenge zvichiitikawo kwavari asi tinotenda Mwari kuti vakazokwanisa kuona munhu anowadini munhu anovabatsira ivo vari kuti vakazoenda kuHarare kuna sekuru Musundagore saka so thank you very much muri yeZimbabwe tinokutendai rambai muchifollowa pano patinenge tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana isisu tinobata dzimwe nyaya dzakadzama dzamunofungidzira kuti hadziko hadziitiki asi dzichitoitika ndo nyaya dzatinobata idzodzo kana kari kekutanga ndogara ndichitaura kuti ndapa paYouTube pedu wobva wandosubscribe wopfanya kabhero ako kuitira patinoposta chinopisa unoyeuchidzwa. Thank you very much. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvinotewera patinenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana. Mazvita.
Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,